Iyo, ndaona ndaona message ka. Hanzi chiko? Ah, pakashata ndadzingwa kumba. Dzingomba? Eh. Chirudzi. Ah, patakanonoka tiri tese zuro ndakanonoka kusvikomba saka ndatonzi bva panapa saka handitorina kwekuenda. Nani? Namhoms. Totanga bva kudzinga ingwa nezuro ingwa ndausewa mafowani. Kwakwatodoka ndakatononoka kusvikomba nguva dziya dziya. Ah, manje manje shamwari. Ah, ipopo saka iwe ungone pfungwa dzipi manje? Ai ndatogumirwa nenda kutofunga hangu kutsvaga musango kwekugara. Kugara musango? Eh. Ah, manje zvobuda here zvokuti munhu unoenda kugara musango? Ndosaka ndatoti ndikutaurirawo handitori no plan ba. Saka watodzingwa izvozvi izvi? Eh. Ai. Watoti buda mumba mama? Ah, ndatodzingwa. Iwo ubva watoti decision ubva wakufunga kuti iwe. Decision yangu ndatofunga kugara musango ndokwa saka ndatokutaurira pamwe ungachitewo plan. Manje una unenge wakundiremera kundiremedza manje. Une nhumbu here iwe? Handina nhumbu ba. Munhu wangu munhu ungokudzinga manje kuti ugare musango manje. Uri mate handi ndichifunga kuti toita sei. Fokuomesera kudaro nei? Manje ungodzingwa from nowhere. Eh, ndakatononoka kusvikomba saka ndatonzi bva panapo ndingongozi. Iwe unowo zvinhu zvaunga waite kuti Ndakaita ah kana ndakatononoka kusvikomba zuro. Mba yangatinini apa. Chama. Hey. Zvinhu zvakaoma. Zvakashata. From nowhere wotodzingwa unzi chibva pana. Eh. Ndikupa muruse. Handisiseka beni. Kutaura chokwadi. Ah. Wakudarikira. Handizvo. Ah, eh. Nyoti panhu pacho haangonyanya kuti uchidima dima. Batsire batsire parodha kuti papindike. Rodhi yekuendepi? Kusango. Koitei? Handiti unoda kugara kusango. Ah, ukuona zvichiita here. Wauya uchiitiwa. Ah, kutokudzwa kwandaita naye ndotofunga kuti uchandibatsirawo. Ndabatsira wani, ndakutsvagira wani sango. Kugara musango. Ona, kwangoda kugara uku manje, mene ndikutaurira kwangoda kugara uku manje. Pazasi paya paya pana majekwana paya, pane makuwa paya. Saka ndakunza kuno, kuno kuplazi futi kuno hakuna mapere manje. Uko kwanga uri kuno kwakazara mapere saka mene ndidi ndokonongogadzira. Hazviiti, inini kutokudzwawo kwandaita ndaitotowo semukomana wangu unogona kundibatsirawo kana kutoti uchati handei tese. Kuenda tese Kwete kumusango kwauri kundunza. Kuenda tese kuti Kumba kwenyu. Kodi. Kogara. Ah. Une nhumbu here? Saka pese pongondibvunza kuti une nhumbu here, une nhumbu here, ndozvengobvunza kuti uyondigarisa musango. Dai ndine nhumbu yacho ngodondigarisa pa. Ndakubvunza kuti une option ukati uda kudi. Kugara kusango. Ndaiti uchandibatsirawo semukomana wangu. Ah, shama. Ina handina kumba here? Iwe unoona ndichingotoona vabereki, ina ndaimba here? Kwabereki wako ikoko, handiti inini ndiri musikana wako. Ah, shama. Iwe hatude une option. Ndakubvunza kuti une option here, ndafunga kuti uchatoda kuenda kugara kwambuya yangu kana kuita sei. Iwe ubva watoenda kugara kusango, ndakutsvagira sango rinani wakuuya kondichinjira mpaka pano. Saka uri mukomana wangu pachi kana uchinunzwa ndigare musango dai. Ndiwe daro unoti wanzi unoti uda kugara kusango. Ndinofunga kuti pamwe uchataura kuti zvekugara musango hazviiti, uchataurawo plan iri nani. Manje ndatoona kuti pfungwa dzako Handina plan dziri nani, uchandibata ba. Yes. Kuenda tese kupi? Mba tese.